Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 33 years ekuberekwa. So mukoma makore ose awa kubva ndichiri kumusha kuzosvika ndichisvikawo kuno kuJoni kwandiri. Mukoma, I have suffered a lot and handina kana chandingati ndinoti ndinokwanisa kubata muupenyu hwangu chichiendeka and ndinorwadziwa mukoma. Dai kwanga kuri kunzi Mwari dai vainge vakandipawo mwana zvimwe kuda ndingadai ndichiti zvainge zviri nani, but Mwari vakabva vazondipa imwe punishment yekuti inondirwadza kusvika pekupedzisira. Ndiri kuno kuJoni mukoma, ndiri munhu wekutongoti ndiri kutongoraramirawo baba naamai vangu vakandibereka, but ndatotadza kuti ndinge ndichivapa vazukuru baba naamai vangu. Ende ndinoti kana ndikatarisa baba vangu, kana ndikavatarisa so pamapictures awo andiinawo, ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza, because baba vangu vanonzwisa tsitsi. Baba vangu munhu wekuti very cool, but baba vangu vakaroiwa. Baba vangu vainge vachifanira kunge vari headmaster, asi zvakazoitika kuna baba vangu ndezvekuti hanzi vakabva vazogadzirwa nemamwe mateachers epachikoro apo pavainge vachidzidzisa, apo pazvainge zvakunzi ivo baba vangu vaifanira kuti vange vachipromotewa. Baba vakapenga. Inini mukomana She kuzosvika ndichizozvarwa baba vangu vainge vachitongopenga, asi chinorwadza pana baba vangu ndechekuti hanzi panguva yacho iyoyo baba pavainge vachipenga vainge vasingapengi zviya zvokunodya mumabhini, asi vaitongopenga zvekuti munhu mabasa ose anenge achitongomaita, but uchitoona kutoti munhu uyu pfungwa dzake hadzisi kunyatsokudhonza zvakanaka. Baba ndokubva vazongoiswa paleave, ndokubva vanzi vaifanira kuti vange vachizoenda kupension. Unfortunately by the time yekuti baba vakazozama kuti vange vachidzokera pabasa ravo reuticha vachiti ivo zvekuzoitwa headmaster vainge vasingadi, vainge vachingoda kungoita uticha hwavainge vakaendera kuchikoro, but vakabva vazoshayiswa mukana iwoyo. Mukoma baba vakabva vazongodzoka pamusha, ndokubva vazongoramba zvavo vachingorarama upenyu huya hwekuti unenge ungori munhu ari kungoraramira mumaruzevha. Then isusuwo mukuzonokura tainge tingoriwo vanhu vekuti taingotambudzika mukoma. I feel so sorry for my father. Baba vangu kana ndikaratidzwa mapictures avo ekudharadhara isusu tisati tazvarwa, you can see kuti baba vangu he was a giant, baba vangu he was a man, but zvaizvezvi ndinoti kana ndikatarisa baba vangu misodzi yangu inobva yatanga kuyerera. Worst of all, baba vanobva vaita sekunge vanozviblema, especially pandiri inini sezvo mwana aramba kubuda. Sometimes you can actually hear my father vachiti Mwari komadii mangotora hangu upenyu hwangu inini mobva mapa mwana wangu mwana, a life for a life. Mwari kana zvaigoneka hazvo inini ndararama ndatambura, chingofadzaiwo mwana wangu akwanise kungosiyawo mhodzi pasi pano pezuva, asi still Mwari vari kungoramba vakanyarara. Well, I am too tired inini zvangu when it comes to praying. I do not pray anymore. Zvino mukoma ndakazoti ndauya kuno kuSouth Africa, I thought kuti maybe zvimwe kuda ndichakwanisawo kuzowana munhu achandimitisa. I reached a point in my life whereby ndainge ndava kungoti murume wemunhu, benzi, even a street kid as long as ndaita mwana. Asi mukoma ndakapinda mumarelationships, ndichapinda ndichitongoti kutongonorara nemunhu I would even prefer kuti tingoita zvedu pasina kana dziviro, ndichingoti zvimwe kuda munhu uyo wandinenge ndichirara naye iye maybe urume hwake hunenge hwakasimba kudarika urume hwevamwe avo vandinenge ndakambosangana navo, asi still mukoma zvakaramba. Saka ndakazoti last year mushure mekunge ndambozama kunwawo mamwe mapiritsi ainge achinzi anosuka chibereko, ndikambotenga rimwe piritsi mukoma. Piritsi iri ndakaritenga 2.5 rikabva rauya, ende piritsi iri nderiya rekuti unoisa musikarudzi yako, richinzi iro rinosveta ropa rose iro
hanzi periods iri rinosveta tsvina yose iyo inenge irimo muchibereko. Mukoma ndakatonzwa kuti panapa ndachena ndikatombochaiswa mapoto neumwe muchinda wandainge ndasarudza kuti ange achizova baba vemwana wangu, asi mukoma Nash zvakaramba zvachose. Saka all of these years ndaingozviudza kuti ndichamboenda kwagaino. Unfortunately mukoma last year ndakazoti ndabata kamari kangu ndokubva ndazoenda kuna gaino. I crying. Ndakati ndaenda kuna gaino kuya vachinoita matest, ndo pandakabva ndazoudzwa kuti inini I cannot conceive. And ndakabva ndanzi the chances of me conceiving hanzi they are less than 1%. Zvino ndiudzeiwo naye kuti kana machances acho ekuti inini I can conceive if they are less than 1%, zvinotongoreva kuti handitombozvari. And ndakati ndaudzwa zvinhu zvose izvi, I then entered a stage in my life whereby ndava kuzviudza kuti I do not care about my life at all. Ndo pandava pari zvino I do not care at all about my life. Zvino mukoma Nash ndichiuyawo padare renyu ndiri kutsvakawo vanhu vanoita zvekurombesa, kunyange zvikanzi ndinofanira kumbotanga ndarara nen'anga yacho iyoyo tichiita bonde. I am willing to do anything. Kana variko maprofita vanorombesa mukoma, inini hangu ndafunga kuromba. Ndinongonzwa zvichinzi variko maprofita vanoita zvekurombesa, like nyaya iyo yandakanzwa nezuro ichinzi kune muprofita iye anoisa foni yake mumbiya. I am willing to speak with that guy. Ndongoitawo hangu madzimai ndichingobatsira vanhu pamafacebook. I do not care anymore about my life. Kana kuri kunzi nyangwe if the devil is listening to me, ndini mwana wako ndatambudzika, I am asking for help. Inini ndakazotoona kutoti kana varisa Mwari havana kana chavanombokuhelpa nacho, vanongobatsira avo vanhu vanozvibatsira. Saka kuti ndinge ndichifadzawo baba vangu, ndafunga kuti ndinge ndichitosvika pakutoita kana devil worshipper chaiyo. I am willing mukoma Nash, kana kutouraya munhu, kunyange ndikasangana nemunhu anenge achida mabody parts, I am willing mukoma Nash. Ndinoti kana ndikatarisa vabereki vangu, kana ndikavatarisa pamapictures, ndinobva ndanzwa ndichirwadziwa kuti asi Mwari, why is it muchitendera zvinhu zvakadai so? Baba vangu chavakambotadza chimbori chii chekuti vanhu vangavabvisa pauticha kunosvika vachizova zvavava izvezvi. My father is an educated man mukoma, but vanongoti kana vakangobata bhuku kudai vanobva vatadza kana kuona. Vakambozama kuti vange vachipa vana ma-extra lessons kwatinobva isusu kuti vangowanawo chouviri. I crying even more. Vakati vazama kuitisa vana ma-lessons, but each and every time pavanongobata book, any school book, vanobva vatanga kutemwa neumwe musoro zvekuti vanenge vachingoti ndiri kuona rima mwanangu, ndiri kuona rima. But vakangovhara bhuku iroro vanobva vati chiutsi chiya chinenge chiri mumaziso mavo chinobva chadisappear. Inini hangu mukoma Nash, I blame God for everything, because baba vangu munhu ainge asina munhu waakambotadzira, but Mwari vakatadza kuprotecta baba vangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, ndikabva ndakoti rekedzai ndinge ndichitaipa up a voice note as an emergency. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndakambotanga ndichifunga kuzviuraya, but I have made a decision to sacrifice my soul. Hei pakaipa gedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai anobva kuZim. I am a single mother. Tinongoitawo mabasa iwawawo ekungoshandawo mumakitchen nekungoitawo mapiece job. Zvino zvakazoitika mukoma ndezvekuti pamba apo ndinogarawo kwandikangoti hakugare vanhu vakawandisisa stereki. Saka murungu wangu iye anondibhadharira half of the rent, inini ndobva ndangowedzerawo 1000 pamusoro nekuti kune runyararo. Saka murungu akati haadi
handingadi kuti ndinge ndichigara kuma location. Zvino mukoma, iyi ndo nyaya iripo ende ndiri kutsvakawo advice. Mukoma, pakabva pazouyawo pamba, pakabva pazouya pakatanga kugara vamwe vana oga ava vanogara vari vaviri. Saka ndakabva ndazotanga kuwirirana neumwe wacho. Saka mukunowirirana akambotanga achaita sekunge anondinyenga, but akabva azoti iwewe, I want you to become my business partner. Kudzamara recently azondidana mumba mavo. So ndakati ndichinopinda mumba mavo mukoma, ndakabva ndazoona kuti mainge muine zvimwe zvinhu zvewhite zvainge zvirimo. Akabva andibvunza kuti zvinhu izvi unozviziva here? Ndikabva ndazoti kana zvinhu izvi handizvizivi, zvimbori zvii izvozvo? Akabva ati uya uzvibate. Saka ndakati ndichinozvibata ndichida kunozvitesta. Akabva ati no, do not do that. Ndikati why? Iye akabva ati kana zvinanzva zvinhu izvi unokwanisa kudhakwa. Ndo pandakabva ndazoziva kuti zvinhu izvi zvavainge vachindibatisa ainge atori madrag. Saka iye akabva azoti pane zvinhu zvaainge achida kundikumbira. Akabva ati if you agree to do this thing for me, uchazoita imwe mari yekuti you will never work again in your life. Ndikabva ndati uri kuda kuti ndinge ndichikubatsira ndei? Iye akabva ati pamba pandinoshanda kana zvichiita ndinopota ndichitora izvozvo zvimapauda zvacho izvozvo ndobva ndazonozviviga pamba pemurungu uyo wandinoshandira, because most of the times murungu wangu anogara asipo. Murungu wangu iye ane prize. Saka iyi imba yavo ingori imba yemutauni zvekuti vanokwanisa kutogara kana 2 weeks vari kuprize. Pamba apa ndo pavanongoita zvezvekuti kana vachioda zvinhu pateke lot zvinongosvikira pamba apa, then most of the times vanenge vakagara zvavo kuprize. Saka pamba apa ndinongoita yose yandinoda mukoma. Makeys ose epamba apa ndinogara ndiinawo. Saka iye akabva ati kana ndichida inini vanopota vachindipa zvipauda izvozvo sometimes ndinokwanisa. Saka vakabva vati kana ndichida mapauda iwawo avakandirakidza ndinomatora, ndinenge ndichimatora makuseni mushure mekunge vapedza kumagadzira. Mamwe acho vakati anenge akaita kunge mapiritsi. Then pandinenge ndiri kubasa kuya vakati ivo pane vanhu vanenge vachiuya kuzotora mapiritsi iwawo kana kuti mapauda iwawo every day. Hanzi ndinenge ndichitowanawo something out of it. Hanzi ndinenge ndichitowanawo a double salary, and mari hanzi yandinokwanisa kubata pazuva, hanzi ndinokwanisa kutobata pay yangu in one day. Zvino mukoma Nashe ndauyawo pano kuti munge muchindibatsira. Ndoita sei? Ndoita zvinhu izvi here kana kuti ndosiyana nazvo? Ndiri kutsvakawo assistance mukoma. Munongozvizivawo mose kuti upenyu hwakaoma, upenyu hwakaomera munhu wose. Please ndibatsireiwo kuti ndoita sei? Inini ndanga ndangofunga kuti kana zvinhu zvacho zvichinzi zvinokwanisa kundipa pay yangu yose in one day, nekuti inini murungu ari kundipa 4,000 a month plus mari iyaya yaanozondiwedzera 1,000, which means at the end of the day kamari kandiri kusara nako mukoma dai kwanga kusiri kunzi mapiece job awo andinozopiwa nevamwe varungu, ndingadai ndichingosara ndisina kana chandinenge ndimbori nacho. Saka ndiri kutotsvakawo advice kuti ndoita sei? Ndongoriska here? Because inini ndangocalculata kuti kana ndichikwanisa kunzi ndinobata 4,000 pazuva, which means kuti 10 days ndinenge ndatobata ka 40, which means panonopera kana 100 days mukoma 3 months ndinenge ndatova ne 400 imari yakawandisisa mukoma, mari yekuti kana ndikadzokera kumusha ndinonoita a very big business woman. Ndibatsireiwo nema-advices. I know kuti kunze uko kune vanhu vachati uchasungwa, but muno munyika matiri, munyika yevatorwa, unokwanisa kutongosungirwa mapepa 1 zvikabva zvatongovharana. So assist me, is it a good thing that I want to do? Kana kuti vanhu ava vari kuda kungondishandisa at the end of the day pasina zvavanozondipa? Please assist me. Hey, vidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Airo dhiriro vanzvadzi siyanai naro, mariyo yamuri kuwana iri shoma. Aiwa, zamai kuti
munge muchitongoita something else nemari shoma iyoyo, because iyo yamuri kuverenga iri mumhepo iyo inonetsa. Because at the end of the day, what if mukangoshanda for about 2 days mabata ka 8,000 mobva matosungwa? Zvimwe kuda mobva masungwa muinawo madrugs iwawo ekuti kana achinopimiwa zvobva zvanzi munofanira kutongerwa 10 kana kuti more than 10 years. Then what will happen to you? Please ngatibatsiranei navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana Shi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukomana Shi ndiri murume ane makore 36 ekuberekwa. Upenyu hwangu mukoma. I am okay. Ndiri munhu anozvinamatira. Inini nemhuri yangu tinogara tichinamata. Asi mukoma, ndangouyawo pano kuti ndinge ndichiburitsa bundu iro ririmo muhana mangu. Zvakaitika mukoma ndezvekuti amai ivo pavakafirwa nemurume vanova vari baba vangu, amai vakabva vatorerwa zvinhu zvose. Takatorerwa zvinhu zvose mumba zvekuti imba yakangosiyiwa iri ground. Chinhu chakangotadza kutorwa nehama dzababa yainge iri imba, because imba yainge iri muzita raamai. Ivo baba ndo pavakangongwara, but with time amai vangu vakabva vazotanga kuroyewa zvekuti imba iyi yakazongogumisidzira yatengeswa. But amai vangu mukoma vakasvika pakufa. Ndichiona kuti amai vangu vainge varwadziwa nekufa kwababa zvekare nekutorerwa zvinhu nehama. Saka mukomana Shi ndichiuya pano ndiri kungotiwo kuvana veZimbabwe, please zamai kuti kana mumhuri mukafiwa, imimi munenge mafirwa, zivaiwo kuti hamufaniri kuti munge muchizoita undyire. Tariraiwo partner iyo inenge yasiyiwa, kana ikasiyirwa imba kana kuti zvipfuwo, please musatora, nekuda kwekuti vana ava vanenge vachikura kana mukavatorera everything vanozokura vaine bitterness. Inini ndinozotongokontrolewa zvangu nekunamata. Dai kwanga kusiri kunamata, neniwo ndikadai ndiine bitterness. Ine hanzvadzi dzangu gogo nasekuru vakashayika, but hanzvadzi dzangu dzakaramba kuenda kumariro. Iko zvino mumhuri mukafiwa, idzo hanzvadzi dzangu dzinoramba kuendako kunochema nehama dzababa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma zvavedu we. If this thing happened to you, you can come to my inbox and share with me your own story.